mvura ita. Aiwa, imvura yekunogeza. Simuka itende munogeza. Kugezei maoko. Kugeza muviri. Kugeza mwiri. Tode kwenda taundi. Kutogeza muviri kuti muvate zvakanaka kana imamamba. Andina kwandiri kwenda. Hakuna kwamuri kuenda kugeza muviri. Kuti ndigeza handina rutwe. Ndiri kunhuhwa. Hamusi kunhuhwa. Ndiri kunhuhwa. Handina kudaro. Handina kudaro. Handina kudaro. Ndiri kunhuhwa kana ndichiri. Ndamandi nditaure kudaro. Ndiri kunhuhwa here. Hamusi kunhuhwa. Saka chinyi chashupa. Ini nangu yekutaura nemi mama inonetsa. Bamnini. Ndozvandikuda kubvunza. Bamnini, uyai mutaure namama vakunetsa. Munozoti ndakataura mashoko asina nawo. Wanditi ndiri kunhuhwa. Handina kumboti vari kunhuhwa. Ndabvunza kuti ndine rutwe here. Ndine rutwe here. Ndine pakatsemuka here. Saka magumizira rino mugovera. Vari kutende munogeza. Ndio zvandiri kubvunza. Ndine rutwe here. Hamuna rutwe. Chinde munogeza. Chiya ndende kusimudze mende munogeza. Handikudozondipumha udhasi. Ndiri muroyi. Yewenza. Kana muda kuti ndiende kumusha taura ndiri doko. Mai sorry mai. Mai sorry vatadza mai. Handinono wandiromba ma. Hande munogeza mai. Wandiromba ma. Maromba mama nani? Maromba mama nani? Saka ndakogeza. Handifi mai. Amufi mai. Handifi. Amufi mama chisumuka munogeza. Amufi mai. Sumuka mai. Sumuka mai. Kuye kurohwa marohwa nani? Kana musingachandidika. Chitaurai. Bamnini ndozo vanoita izvi. Sorry mai. Mai. Muri kuzona bamnini? Marere. Ndavarohwa makuvai. Ndozvavanoita vanhu vanosina vanhu vese vemuno vanenge vachindilorova ndinoshungurudza mai vangu. Hande ndokuisira mvura ndinogeza. Sumukai mai.